Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV, Viva. Nasikana. Ewo. Tikutaura nemi. Kwakanaka here? Kwakanaka. Hey. Ah, inga zvakaoma. Zveiko nhai asikana? Mwari uyu. Ah. Hey, inga Mwari anoziva. Nyatsotaurai nyaya yenyu pairi nhai amai kwete kungoti inga Mwari anoziva makati Mwari anoziva ini handichazoti mukureve. Ndokumbira mungofamba kubva pano kunosvika apo tione. Fambai kusvika apo tione. Kuti zviite sei? Ingofambai tionei. Kuti zviite sei? Ingofambai tione timbone ndozokuudzai zvangu fambai kungosvika apo. Chimirai henyu. Ndibatei. Zvakatooma. Inga Mwari anotoziva nhai weduwe. Asi matumwa kani? Handina kumbotumwa. Eh. Mwari anoziva kuti munhu ndikamupawo uku kufesi ndobva ndamunyima. Fesi makanyimwa mai mwana asi uku makapiwa. Hazvina mhosva nemunhu anenge ane masikirwo ake. Ndizvozvo ka. Eh, makasikwa mukapiwa izvi asi kufesi hakuna hangakupei zvese Mwari. Haisi mhosva. Anenge matumwa here? Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV. Viva Africa TV.